right, zvatotanga kune munhu weZanupf ari kunzi Akaba Mombe pano. Vakomana kana mazogara musazoite umbavha muchitemba politics, muchitemba kuti pamwe muchazobatsirwa kana kuti muchanzwirwa tsitsi nekuti munenge muchipfeka maskava. Saka panapa nyaya iri panapa pari kunzi Zanupf Councilor for Ward 17 in Caesar North Sindiso Ndlovu has been sentenced to 20 years in prison after being convicted on 2 counts of stock theft. Nothing good comes from Zanupf. Ndo mashoko aripo ari kutenderera panapa. Muchinda uyo ari kunzi akarova zvinhu, aifamba achirova masini, kurova mombe, kupaza meno kuita sei stock theft. Ukangonzwa panonzi stock theft ndo mbavha dzemombe dzacho idzodzo, vachitemba kuti vari kushandisa chimusangano chekutemba kuti hatisungwe, hatinozivikanwa, tine maconnections, tine madhara anotimiririra, asi iko zvinezvi tingangoti mudzimu yakadambura mbereko. Zvinhu zvazongomuka zvakashatira munhu. Ndo situation yatiri kusangana nayo, yatiri kuona iri kuitika panapa, kuti muchinda uyu akazongosungwa ari weZanupf kudaro, atori kansela kudaro, vakabva vangomutora bva vamusunga nenyaya iyo yaari kunzi akaita kana kuti akatadza nenyaya yekunzi yekuda kuba stereki. Ndo nyaya iripo yenango ndidarike nayo nepano ndichikuzivisai. Ndinozviziva kuti mune zvakawanda zvekutaura. Ndiudzeiwo zvamuri kufunga mucomment section, mobva malaika this video kuitira kuti ndikwanise kuramba ndichikuudzai nekukupai maupdates mamwe ese anenge achiitika.